Muri yeZimbabwe chava chishamiso chekuti vanhu vanoti itsitidzei kuti sengezo chabangu angakumbirira job Sikhala pano paEaster muri yeZimbabwe. Nokuti zviri kunzi panapa vanhu vashamisika vachiona sengezo chabangu achiposta meseji yekuti aiwa muri yeZimbabwe tingaselebrita zvedu Easter, asi ndinokumbira kuti mukumbirire muise maprayers enyu pana job Sikhala nokuti ari mucritical condition chaiyo yefood poisoning, zvokuti nyange vanhu vatoti aiwa nyange vanenge varakashi aiwa vakatomura Kafiramberi chaiko. Muri yeZimbabwe pane mashoko atagwa nasengezo chabangu. Sadapinda mashoko aya ndopa panokuti chibva subscribe, like, turn on the bell icon. Tomochana mabdesi anokupa pano paZim News Live. No chabangu anoyachiti, good morning fellow countrymen. As we celebrate Easter holiday, let our prayers be with Job Sikhala, a great giant in the fight for democracy, transparency and the real change. He is admitted in a foreign land of a suspected food poisoning. The enemies of the above listed principles want him to die. Ndo mashoko anenge achitaura panapa. Saka kuti vanhu vabvaya panapa vachipindura kune post yake vachiti varakashi vakamuita Kafiramberi ari pasi pehuranda. Vamwe vanenge vachiti aiwa sengezo chabangu ndo nyaya dzako zveidzi. Vamwe vanenge vachimuti ana job dzungu too much. Vamwe vanenge vachituka panapa sengezo chabangu nezvatisingaiti kuti titsanangure panapa muri yeZimbabwe, asi ndo nyaya yamanzo yekuti aiwa kuri kunzi Sikhala panapa aiwa ari mucritical condition ane suspected food poisoning. So achimbotudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi aiwa inenge nyaya itori serious. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu, musangano subscribe, like, turn on the bell icon. Kuti rambochera maupdates andokupa pano paZim News Live.